Iwe mfanewo hauna kana tachi yoruwe kurwara njere getaway. Tachi yekuita seko mudhara imo murokesheni makazara chembere nevakadzi vevanhu munenge muchida kuti ndidanane nezvibage manje nini. Unoda kugaira ndo problem yako waiziya. Unogaira masinistereki ndosaka uchigara usina kabhebhi. Kuno kugeto kuno kumabhebhi ari panzara asingaiti chirega kuainzanisa neako kaikuchando. Amaya gangster mamwe mageto kaatinoziva unotowana mabhebhi anenge akanaka but chigeto chenyu chinechi I surrender. Hakuna kana mabhebhi mashoma acho anenge azobudikira munenge makamasangweja kudhara munotogova newewo nanasa mutoko vako nechigarwe apa ndee ndichitiwo kandi netimu rakagara paposition ndori chandiseterawo pena but unosvika pachikamu chekuzorora. Mapena anoseterwa munhu ane action rastaman. Iwo ungaende kuvazukuru nemanozera unoita iwayo. Vazukuru magura rastaman vanotoda munhu ane energy nekuti vajera kukiswa namakanika. Ana makanika ndivo vanoita sei? Ana makanika rastamanika itimu rere rajera kukweva peturu dhabhuraka parinozotsvoda muzukuru wagwana wozoda kubudikira zvakwewo rege nezvidripi zvakwezvo ukati muzukuru anomirira rabhishi iyoyo neva rastaman. Asha dai kuine mabhebha akanaka dai ndakasimudza uwazi manje mabhebha acho mamwe acho zviri nani nditi angobhachureni one muzukuru yasvika eudi hayo manje ndio type yangu manje watch and learn. Hayo futseke maniwe uyo muzukuruyo toki ari kutomufudza waiziya siyana nezvauri kuita. Masikira sei kwana mukoma? Muzukuru bo here wabva waita sei pedu paye? I'm good hangu. Ko vamwe vacho makadii zvenyu? Nai ndokumbura kubvunza. Imari machips. German hamusi kuona here kuti muzukuru ari kukutaudza iwe. Panapa zvedu muzukuru machips ka hatisi kugaira zvekudaro waiziya. Nozhi chete takaenda. Eish, mawani. Saka ndoita seko. I only have 40 bond. Ko vamwe vacho ava asavataure o vakatsamwa. Tinobva tatyaka naye asikana. German pindurai muzukuru ndokuputitsai manje. Oh Lord, you are so great. Mwari makanaka ndokutentai. Mwari mune rudo munopindura munyengetero nenguva dzakafanira. Dear, yes, uri sei? Please ndiregererewoka. Ndanga ndichambotaura naMwari ndichivatenda hangu. Kutaura naMwari? Asi munoprofita? No. Ndanga ndiri kutotenda hangu Mwari nekuti aita kuti ngirozi dzekumusoro kudenga kadzidzikewo kuya pano panyika kuzotaurawo nesuwo sisu zvedu vanhu venyama. Jesu Kristu mwana wakanaka chose. Ndiri ngirozi hereni naimi ndakatosvatirawo wanini. Please angel usataure mashoko akadaro iwayo. Sorry. Sone ndichibuda kamusodzi kudai so ndatosorwa nemanakiro awakaita aya. So zita rangu inini ndonzi Rege. Ndinobva kuAustralia mujara wangu ndimeya kuAustralia ikoko saka ndiri mwana wameya. Wow, that's so nice. Ini ndonzi Vai. It's nice to meet you. Ndimi kutengesa machips here. Ndakashoterwa kane mari asi ndakanishimada. Usatye Vai. Ona kainini I'm a very big person. Ndinongoita zvekufamba ndichifidha vanhu vanotambura saka machips aya kaya ndiri kutomabika ndichipa vanhu for free secharity. Don't worry, machips uchaita ekupedzisira wakudzova. Wakambodya shwama here Vai? No, handisati nisha. Ndakangoiona paTV Advertise. Yeah, don't worry muzukuru. I will buy shwama for you. Saka ndanga ndiri kuti inini German mukwane manzwa. Australia ipi yacho? Kurimandi kwamanga muriko kondo kwamanga kuti kuchando. Iwe violence inzwaka iwe. Iwe chikombera. Undikwanire wanzwa. Ndonzi violin kwete viorini. Ende iwewe ndotokuziva. Handina kana 1 chinhu chandingateerera chinotaurwa newe. Wakangana kuti wakambodana sisi vangu uchiita basa rekuvakumbira mari. Getaway maniwe kunonzi kuikonomaiza sichazika paghetto. Handirwadziwe neweni ndiratongokuonesawo zvangu. Wakamboona kupi mwana wameya wokuchando anopfeka bhutsi yakabhenda kunge yamusapenda? Triple, don't be stingy sometimes. Siya utitore mabhebha aya sha. Chiko naye amana. Zvese munenge muchingoda kutora ko isusuwo amana. Teerera hako naye Vai. This guy ndatompa 100 US makuseni just to spoil himself. But apa akuda Don't worry Reg. Listen, handina kana basa neuyu. We know him. He is a loser. Okay. Saka iwewe mudhara iwewe wakutozikanwa neundururani muraini munomu. Vai, you can call me personal person. Ndozondaita kakwedu kuAustralia. Okay. So ndokumburuka machips aya. My personal person. Zvaendwa izvi. Ndambofunga kuti anobva kuAsia.
chizvarwa chekuindi, kuti ndifunge kuti mwana wemuAfrica. Moyo wangu wandirambira, pandamuti hello